Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages tichingotiwo comment section mukangonawo content creators edu, please chingodzvanyaiwo profile picture avo, then mukadzvanya profile picture avo munobva mazoenda straight kune TV avo handiti kana kuti channel avo, mubva mazongonosiyawo something ikoko muchingova supportawo chikumbiro changu ichocho. Rekedzai tibva tapinda messages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: Ganzi makadi zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu the day randakatendeuka. Ende kutendeuka kwandakaita handina kutendeuka muchurch, but ndakatotendeuka ndiri mumba mangu. And many years later, filled with pain and regret. Last year ndo pandakabva ndazotenda Mwari, ndikati Mwari inga henyu makanaka. And this was like 14 years later of bitterness and pain. Dzimwe nguva ndichimbozvituka uye zvekare ndichitotukawo nehama ndichinzi shuwa ungaita urombe hwekuti unosiya mari, unosiya murume at the point yekuti Mwari vava kuda kumupa mari. That is exactly what happened to me. Inini nemurume wangu at that time tichizonosvika pakunorambana tainge tiine mwana wedu 1 musikana, but little did I know kuti I was already pregnant. So mukoma zvakatanga kuitika ndezvekudai so ndakatanga kurota hope, ndaitoroteswa murume wangu achisacrifice mwana wangu uyu musikana. Ndaitomurota dzimwe nguva murume aitomuka pambedha patinenge takarara. And what surprised me is these dreams, munoona kuti kune kumwe kurota kutoti unotoona kutoti ndiri kurota, then pane dzimwe hope dzekuti dzinenge dzisinganzwisisiki, zvekuti at the same time you feel like you are dreaming, but at the same time you feel as if you are living in that dream. Ndo zvaitoitika nekuti aitoti achitomuka paya ndaitonzwa sound yemubhedha kuti munhu uyu ari kutomuka, zvose zvaanenge achiita ndaitomunzwa. So at that time tainge tichiri kugara zvedu kune imwe imba kuCranbourne uko kwatainge tichiloja, but it was not a full house, but tairenta zvedu marooms ainge akati one day taitova namaid wedu. So ndaitomuona murume ndobva ndatanga kumutevera obva aenda kukitchen. Aiti kana asvika kukitchen kuya aibva azosangana nen'anga yake. N'anga iyi kuti nditi yaipinda mumba sei handaitomboziva kuti yaipinda mumba macho sei, but ndaizongokaruka ndotoona kutoti kuinga one mumba matova nen'anga irimo. Then n'anga iyi zvaizoita ndezvekuti yaibva yazotambidza murume wangu mucheka wered. Then murume wangu obva azopiwa ma-instructions ekuti mucheka uyu wered aifanira kuti ange achinouyisa pasikarudzi yemwana wangu. Kana aisa mucheka uyu wered pasikarudzi yemwana wangu, then obva azotanga kucheka that fleshy part iripo paprivate part yedu isusu vanhukadzi. Then aiti achicheka kudaro aiva nekamwe kahari kainge kari kadiki ndo maaikanda the parts yaanenge acheka pasikarudzi yemwana wangu musikana. Aizoti kana apedza kudaro zvose izvi zvichiitika mwana anenge achiridza mhere, but mukunoridza mhere kwake ainge asingakwanisi kuburitsa voice mwana wangu uyu. Then ivo baba vacho vaibva vazotanga kuabusa mwana wangu. Vapedza kudaro vaibva vazochisimuka manje vasati varasa mbeu, vosimuka vachibva paari vobva vamhanya vobva vanobata kahari kaya vobva vatanga kuita zvavo chimhandara maoko vachiitira kuti mbeu yavo inge ichizorasikira mukahari kaya. Saka hope idzi dzakangoramba dzongouya kwandiri, ende ndaiti makuseni kana ndikada kumuka ndichimuudza murume ndaingonzwa voice raingonditi usataura. Hadzisi hope dzose dzinofanira kuti dzinge dzichiudzwa anyone. So kudzamara ndava kuti paya kana ndikada kumanikidzira kuudza murume kuti iwe ndikukurota mani uchida kubaya mwana uchimuita sacrifice, ndaibva ndatokanganwa mukoma, kutokanganwa hope dzacho zvekuti ndaizotongosiyana nazvo. Then one night ndo pandakangoti ndakarara, ndo pandakangonzwa zvichingonzi muka umbotora bhaibheri rako. Ndikati bhaibheri inini, kunyange kuriziva ndainge ndichaziva kuti raiva pai muna zviya zvekungoti mumba kamukazoshayi bhaibheri, but unenge uchitomborina hanya naro. Ndakabva ndazoritsvaka bhaibheri riya ndikarivhovhomora
On that night murume ainge asipo, ainge ambobuda izvo, munhu ainge atoenda kun'anga yake. Ndakabva ndangotora bhaibheri riya ndikabva ndaverenga. Zvose zvandainge ndichiverenga zvaitondibohwa zvangu. Ndakangoti ndichingonoverenga kudai ndokubva ndatanga kutotsumwaira, ndokubva ndatobatirwa nehope paya. Mukoma ndakati ndichangobatwa nehope, murume wanguwo iye ndokubva asvika. Ndakatoinzwa saundi yemotikari yake, but ndakainzwira kure kure. Munhu ndokubva apinda mumba nen'anga yake. Saka vakabva vatanga kukusha mishonga yavo vachiitira kuti inini namaid tisambomuka, because ndopavainge vachida kuita marituals avo ekusacrifice mwana. Murume ndiye uyo akabva azouya kubedroom first ndokubva aona kuti zveshuwa ndainge ndivete. Vakabva vazoenda kuspare bedroom kwainge kuina maid nemwana wedu musikana. Vakangoti vachingonopinda muya ndopandakabva ndaona chiedza mumba. Chiedza ichi mukoma chakandipeputsa from that deep sleep that I was trapped in. Ndikabva ndaita sekunge ndainge ndabatwa nerimwe zisimba, ndokubva ndatanga kufamba mukoma. Ndakafambisa ndokubva ndanoenda kuspare bedroom yemwana wangu. Ndikabva ndaona murume wangu, he was getting ready and dressing, achitogadzirira kuti ange achienda pamusoro pemwana wangu. Ndakaita kumuridzira mhere ndichitanga kuchema uye ndichimupopotera ndichimuti, ko uri kuitei? Unishuwa kuti ungada kurara nemwana? What do you think you are doing? Mukoma nashe murume akangovhunduka kudai, kana iyo n'anga yacho yakatongoshamisika ndokubva yangoramba yakanditarisa. Then n'anga iya yakabva yafamba ichibuda muspare bedroom, ikabva yadanidzira kumurume wangu, ikabva yanditi zvinhu zvako zvatofomuka, chinditevera. Handei tinogadzirisa zvinhu izvi panze. Vakabva vabuda, but ndakavatevera. Murume wangu ndopa akabva azotendeuka, akabva anditi chibhakera, ndikabva ndakolapsa. By the time yandakazomuka motikari yemurume ngenge isisipo. Akazotouya later on, mukoma ndakatopotsa ndatushuka ziso because akanondikanda chibhakera straight paziso rangu. Ndikabva ndati pano handichagari. Ndakabva ndabva paya ndokubva ndaenda straight kumba kwa mama. Then ndakati ndasvika kumba kwa mama ndikati murume ndainge ndichida kumusungisa, but vanhu mukoma sometimes they can give you bad advice for the sake yokuti vainge vachingoda kuti mwana wavo arambe ari married, since inini nemurume tainge titori ne-white wedding. My mom, she just wanted to prove that point to her neighbors kuti mwana wavo akachata and she is going to stay in her marriage, nekuti ndichinzonoroorwa painge paine zvainge zvakataurika, ende mama vaifungidzira kutoti izvi zvainge zvaitika kwainge kuri kutoroyewa nevavakidzani. Mukoma nashi, that is how I moved out of my house, and ndikabva ndatongova single just like that. Murume haana kana kumbotora mazuva mukoma, ndokubva tatonzwa zvitonzi murume ainge ava kutogara zvake neumwe mukadzi. Ndakarwadziwa mukoma, even paakazotumidzira hama dzake dzichida kuti inini ndinge ndichisign off my papers a divorce. Ndakasign off, even this was against the wishes of my parents, vachiti nyaya iyi inogadzirisika. Mumarriage vanhu vanokwanisa kurovana, but inini I knew kuti there was a deeper meaning to everything that had happened. Munhu shuwa angauya nen'anga obva atanga kukusha imba yose, everyone akarara nehope dzose dzandainge ndarota, plus kuzomubata red handed, munhu achitobvisa nhumbi dzake kuti ange achizorepa mwana. This was just too much for me. Mukoma akati ava nemhuri yake itsva. Ndokubva tatonzwa zvichitonzi munhu ainge akaenda kugoridhe, achibva kugoridhe kuya hanzi vainge vakabata goridhe rainge rakawandisa ndokutotanga kuita mari. Ndakarwadziwa mukoma. Munoziva kuti the pain that I felt at that time ndaiva the pain that I felt at that time, dzimwe nguva so ndaikwanisa kungoti kana ndakagara ndaibva ndatanga kunzwa kubayiwa mumajoints, zvekare nemuzvigunwe mangu umu. Kuchipatara ndainge ndichitonzi I was at a higher risk kuti ndinge ndichibatwa ne-severe stroke, hanzi yainge iri BP. Ndaimbozama mukoma kuti ndinge ndichizvishingisa, asi hakuna chinhu chinorwadza sekuti uchingobva mukungonorambana nemurume wako, then boom, munhu obva atova mupfumi. The guy mukoma akabva atanga kuita masupermarkets, kutotenga matrucks, kuita sei. He became so rich mukoma zvekuti ndega ndakarwadziwa. So many years passed, iye achitoita vana zvake ne-the second wife. Apa kana support, he was not giving me any support. So after zvose izvi zvaitika,
ndopa ndakabva ndafind out kuti I was pregnant. Ndokubva ndazoudza hama dzake ndikati inini pandakabva ko uko hama yenyu yainge yakandimitisa, so I am pregnant. Ndokumbirawo kuti munge muchimuzivisa kuti ndini pamuviri pemwana wake. Iye akabva anditi hakuna zvinhu zvakadaro, I must just terminate that pregnancy. Sezvo ndainge ndava kuenda kuchechi, ndakabva ndaenda and I received counseling. Ndikabva ndaudzwa namai pastor vedu vakanditi chinhu chainge chisina kunaka kuti ndinge ndichibvisa nhumbu iyi. So vakabva vangondikurudzira kuti ndinge ndichichengeta nhumbu iyoyo. Vakangoti vanenge vachizobatsirawo vachazondibatsira. Ndakanozvara mwana wangu uyu ndichiita zvekudonaterwa preparation from ivo amai mufundisi zvekare nevamwewo vakadzi vemuchechi imomo. Preparation imwe yacho yainge iri yekudhara, but anyway ndakabva ndazvara kamwana kangu kamukomana. Ndokubva ndatokudza kamwana kangu ndiri ndoga. So last year manje zvinhu ndopa zvakabva zvatotanga kudhakwa. Kumashure uku zvinoratidza kuti zvinhu zvainge zvichidhakwa, but vanhu vainge vava nemasuspicions kuti mafiro ari kuita vanhu mumhuri, there is someone who is causing this. Saka pane umwe muzukuru uyo akazongokaruka anditsvaka, iye ari kuCape Town pari zvino, akabva ati gogo muri sei, such a long time. Saka kwainge kuri kuFacebook uku, ndikabva ndati kuri sei kumuzaya, ini ndiripo. Then iye akabva ati gogo ndinokumbirawo mafone numbers enyu ekuWhatsApp. Ndikabva ndamupapaya mafone numbers angu ekuWhatsApp. Ndopa takabva tazotanga kutaura zvino kuWhatsApp. Saka akangoti achingotanga kutaura neni kuWhatsApp akabva ati gogo Mwari nevadzimu venyu vakasimba, I can see. Ndikabva ndati ko indava. This was after tachinja mapictures. Akabva ati zviri kumba kwasekuru uko zvinhu hazvina kana kumbomira zvakanaka. Ndopa ndakabva ndazotanga kuudzwa kuti hanzi uyu ex-husband yangu paakazonotenga imwe imba, hanzi kune imwe room iyi haitendedzwe kuti kana nani zvake ange achipindamo murumu umu. Zvinonzi hanzi paakazoluza umwe mwana wacho uyo waakazvara nesecond wife, mwana uyu paakafa, instead of rushing that child to the hospital, mwana uyu hanzi akazorara usiku hwose arimo murumu imomo. Mwana uyu paakazotorwa achizoendeswa kumochari, hanzi ainge atospenda almost about 12 hours angorimo murumu imomo. Then ndokubva azongoya achitorwa nemotikari yefuneral parlor, no police no what. Munhu ndokutoendeswa kumochari, haana kana kumbogara more than a day. Ndokubva atodzoswa, ndokubva anoradzikwa zvekare murumu imomo. Hanzi funeral yose yemwana yakaitwa mwana uyu angorimo murumu imomo, no body viewing no what. Saka muzukuru aitoti gogo kuti titi takaviga mwanaka hakuna atombori neproof ende hakuna ane zvivindi zvekuti ange achitaura navo sekuru, nekuda kwekuti sekuru vane zvinhu zvavo. So hanzi vakangoti musi wakanzi mwana ava kunovikwa, mwana akabva azongonotorwa zvekare nevanhu vefuneral including my ex-husband the new wife. Ndo vakaenda kurumu kuya vakabva vanotora coffin remwana straight rikanopinzwa mumotikari. Vanhu ndokubva vatoenda vakanoviga mwana, asi marelatives hapana kana chavakamborakidzwa kuti mucoffin mune mwana here kana kuti hamuna. This was the first child. But kumashure uko hama hama dzainge dzichingofa, ende wose anenge angodanwa kumba kwemai ex-husband hanzi anozongoti akati garei over angotanga kungorwara munhu over atoti sarai apa uyu my ex-husband hanzi anoita kusponsor the funeral, zvekuti panobva patoita sekunge papati mombe kana mbiri kana kuti nhatu dzinenge dzichizourawa ipapo parufu rwacho irworwo. So izvi ndo zvose zvandakaudzwa nemuzukuru mukoma. At that time ndakati ndichiudzwa zvose izvi ndo pandakabva ndatanga kungoyeredza misodzi ndikati which means God you are this faithful, kuti makore ose awa when I was living in regret ndichingoti kana ndikadarika nepamasupermarkets pandainge ndichinzwa chinzi awa ndo mashops ake, ndaibva ndanzwa BP yangu ichikwira, looking at my kids ndichifeel very guilty kuti maybe I robbed them a good life. Dai ndakangoramba ndakashingirira pana baba vavo, zvimwe kuda dai vana vangu vachitoraramawo upenyu hwakanaka. Ndaiti ndikanzwa zvichinzi iye murume wangu the new wife vaenda kuvacation, ndairwadziwa, ndaiburitsa misodzi, ndainzwa stress yangu ichiita kukwira, kuita kushuta chaiko. But after all these years
last year mukoma ndo pandakabva ndazofila at least much better, ndikatanga kutorumbidzawo Mwari ndikati asi Mwari henyu makatendeka. I was in that situation, mwana wangu angadai akatosacrificewa, akatobatwa chibharo nababa vake, maybe ndikadai ndakatoitawo sacrifice. So I just want to encourage people out there to listen to your inner voices. Kana ukanzwa zvichikuti do this, you have to do that, because munhu waunenge ugere naye anokwanisa kutobata mishonga even though you love him, but kana zvikakuudza kuti there is something that is going wrong, you need to make sure kuti you protect your kids. Hakuna chinhu chinorwadza sekusacrificeirwa mwana. I just wonder kuti this second wife, how does she feel with everything zvandakanzwa kuti those are the things that are going on at her house. Hanzi pamba ipapo apararwe, dzimwe nguva hanzi vanoti vakashanyirwa iye ex-husband nethe new wife, hanzi vanototora mbaura vobva vaenda panze vorara usiku hwose vachidziya moto. Amene kuti zvinenge zvichirwisana zviri mubedroom mavo, apa ivo vanoti vakaenda kwavanenge vaenda havazonyudzi zuva vasina kudzoka pamba pavo, ende pamba pacho vane mazuva zvekare ekuti havakwanise kurara mubedroom mavo. Zvino upenyu hwakaita sei ihwohwo for the sake of money? Aiwa, ini hangu ndinongoda kungorumbidza Mwari kuti Mwari makaita henyu, makandiburitsa murutsva. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi Mwari makaita henyu, makandinunura murutsva. Yo, hey, just imagine. Hanzi for many years I was in pain. Just imagine kuti munhu or your ex-husband overaita a multi-millionaire wakatarira kudai. Hama each and every time dzichingokurangaridza kuti unoona kachiramwa chako chitariraone kuti uri kutambudzika sei. Zvimwe kuda unenge uchitombobatwa nepfungwa dzekuti dai hangu ndadzokera hangu kumurume wangu because hava nemari. Izvo kwani munhu ari busy kuita masacrifices. Zvino nechando icho chichi, just imagine kutora chimbaura, vapfumi vonorara zvavo panze nechimbaura chavo vachidziya moto kusvika kwaedza. Munhu akangogarira chimbaura mubedroom musingarariki. Ya paya pamunenge muchiona vanhu vanenge vachingodzi vane zvinhu zvavo, vanhu vane zvinhu zvavo. Zvimwe kuda vanhu vanenge vasingatorari mudzimba umu. Ko iyo rumu inonzi hanzi hamutendedzwi kana ani zvake kupindamo murumu imomo. Mwana kutofa, mwana kuchengetwa for many hours angori mumurumu imomo. Yo, zviriko here izvi zvekuti munhu anovigwa pasina body viewing, kana kutoti hapana kana chaimbova chirimo mukofini iroro. Please tell me what you think in the comment section.